Chikoro ichocho but chinebwa ichocho icho zvakangofana nomunhu chaiye, munhu pachake chaiche anogona kutoziva kutoti kukonewa chake chako, but mari akwanisi tereka tanofunga akaita sei mari inoiziva nerenti yotoziva kuti ana tisii mari yakati haumbeiti ubetsi pamari hazviiti. Saka ndozva zvinotoita izvozvo kuti chirungu chakarapiwa kuchikoro uko ezi kumuti nyora sentence so anobva aita colloquial English handizo shonaling handizo anoti vanhu vakaenda kwaTM kuda kutsvaka kuti ndoisa chirungu pipipapo handizoka asi nzvimbo dzotamba dzanakiratidza anodzidzia singaboite dzana Freeman inoona kamakombi meme anenge semwa pane imwe yanemufamba nayo kana izvo otoa zvimwe zvatobva mudoro chaizvo chaizvo zvotudzaka saka pipa nedoro zvoteedzera idzo haisa zimudhenzo riya riya havaiti kana machinzi zvechikaraka zvomuteedzera havadzine bvunza udze kuti mayu makapu handizvo ndoza zvinoita ivo pum ndapfuura ndoza zvinoita izvo zvorugaro ndoza zvinoita izvo kuti zvaunofanira zvazi hazvimo mauri rugaro remo. Ungati chirungu matarwa chinoita nakomanayo iyo vacho vanotochema vatobuda chigono chinongoita amene zvenzi zvimaririki zvinongoita zvezvo anongoemba babe gitari rekuti kuti magetsi akanaka stereki unomboziva magetsi akasimuka ipo machete kuti emba izvo zvezvi baba arubhipa paruti asi ndozvitombotamba anenge asati anyaya asitombonakidzi zvongonakidzwa kumhanyiswa nemagetsi iko zvinonga zvichiitwa ipo pachechi chatongonaka zveroremo. Saka zvechechi zvinoita zvakumhanyiswa here zveroremo nokutenda sireka vasikana vaviri masinaka nokutenda sireka handizvo kutenda sireka handika kutenda baba mazinzwaka ukazwa kunonzi kunorira ngoma yokwako rugara remo unofanira kuenda ikoko rugara remo kuti apa hapasi kumwa doro hapanoita zvokwedu mauya shoko ndiro ndiro kuona kwemacheche asi Mwari ndiwo umwe handizvo nekutenda zvikuru handizvo ndiye Mwari akuropafadzanaika handizvo endi chandinanya kuchinakidza ndechokuti patangodza kuti bvumai chechi imiki vatanga kutomhanya zvakanaka zvikuru izvozvo hana ngairove handizvo hana ngairove atari kutakirwa neaidzizvo handizvo handizvo atari kutakirwa neaidzizvo ukaona vaedzi vasvika manje wokudzidzisa kugura sadza. Handizvo nokuti vanotodzisa zvepamusha pedu isu pamusha pedu toziva kuti atimbogara apa satetopupura ndizvo asi tatodzidziswa nayo vangotokuti rupo rwo haruisi kuita hana yabva yarova rupo rwo kwarwo haruisi kuita umwe vamwe vatotaura zvoti handindizvo havana hana nokutenda zvikuru vasikana handizvo zvikuru nokutenda zvikuru handindizvo ndo zvakanaka munhu anogara mumba kuti nhasi handimbosweri ndichida kuenda kuchechi oendawo kuchechi paasvikira ipapo anzwa shoko raMwari riri kuparidzwa ipapo zvinhu zvakanaka zvitereki izvo zvinotaurwa panapa zvogona kuvakawo dzimba dzenyandika kurudzirei nendenya kukurudzira stereki vasikana vangu vanogara panapa vakawanda stereki asi vanombochinjana chinjana sondeya vanofamba zvisingaperi rugare remo zvinopera vanokufamba kwenguva rugare remo kurudzirei isusu manje iri panyaya yekuti chikristo ngachibve kumba ndochaizvo zviro kwazvo kumba ndokutanga chikristo iko rugare remo ukanetsa mumba pana atimbokugoni zviro kwazvo toita zvekuti zvakafanana nomukadzi unotoita kuti mukadzi uyu ndakamuti ndakamupuwa ndisatani unofana kumbopurutana ukambomutasa ane mweya wabharadhanieri Wakambomutarisa mukadzi inobva kutsoka kwakuti kana chimokupindura zaizai kuti hachadzi wangu ngapano murume chaiye kwana murume wako unondiziva here unondiziva here iti handikuzive baba ko munhu akambati ndokuda ndokuda tikatoti etoti kana ukatokufamba dhiya mafamba mushe dhiya masvika here azouya nhasi akutoti unondiziva ini ndoti haa baba handikuzive ndoti haachanzi murume wangu ya vavamwe apa rwararemo saka itai hunhu hwakanaka rwararemo muite zvinhu zvakanaka zvisingaiti zvinoemusidza mudzimba nekereke yacho inobva yakura rwararemo wakapinda kereke ipiko amai ndopawarasika manje apo anoziva murume wanogara papapapo unomuziva murume hunhu hwako unomuziva anotopinda isi wabva wakanganisa tsirumido yese rugwaro remo saka zvoda kuti tiite zvinhu zvakanaka rugwaro remo ndo zvinoita ndo munobva vanhu imomo metinogara navo imomo ndo munobva vanhu imomo yamo otodza kuti nei meni nhasi muri kuenda kuchechi ndakaiona kumwe musi wandakambosvika apa apo ndoita zvisingaiti chechi iyo rugwaro remo ati zvinhu zvakanaka zvisingaite taienda tese tichienda kuairport uko tichiona vamwe mai rwararemo every Sunday egaga kwaita hako kure but chechi inoenda stereki zviro kwazvo kwaita hako kure chechi inoenda stereki makapfeka hembe idzo dzinosina stereki kupinda muchechi zataura unopindira mune zvakawanda wanda umwe anogona kuti aine uniform ike ndakaikiya chai chaizvo raremo wotopinda nokuda uniform iyo raremo wotondodya zvirimo raremo nanhasi munhu iyete anaye raremo zviro kwazvo raremo chinhu chega chega chinobva mukuyemura wondotenga ndapfuura kushaya hangu mari ako ndaona mutaundi umo handizvo ikoko kuyemura iko neshungu dzachidhoko dzokuti ukangoibata chokutoenda mutaundi unotenga handiti vanoona manje haiwa akuchanzi kubiwa tichaona mapurisa akusvika avavonerawo raremo iwe unotenga sutu rako raremo saka ndo zvatinokumbira izvo manje kuti ngatiitei munyu mukati menyika yedu raremo turunge nyika raremo kukomenda mune zvakanaka zvega zvega isusu kumusha kwedu tichiri kuroora isusu madzimai taita kutoudzwa rara baba iwe mwanangu kayo pamusha pano ingandiona vachienda pa vaiziva hunhu huri ipapa raremo sevana vesu wokudhara tasingaiti nharo kana baba vedu vakataura raremo hatiendewo chero hwanga vachimbokuitika uku kurwizi uku vaitotigarira kaiko takufamba saize taifamba nemaredhiyo kati zvimaredhiyo zvacho izvi raremo akuti amukomana wanga aribva kuHarare mukomana wanga ane redhiyo raremo akazi vari kutanga kutora vari kutora ukasenza patakishopu auzati mukomana wanga ane shopu havaite kuti arisenzawo mhaiwa mukomana wanga ane shopu hauna kuona kuti akusenza ipa andiyosora manje havagoni kutaura kuti andikaizo ndiani murume wanga ati ane shopu iri apo haugoni kuti anosenza ipapo kuti anodira gasi iri papo aiwa vakangosika zvakangonaka zvokungoumba so kuumbiridza zvakangonakanaka zvega zvega handizvo ukaona mukadzi achifumbura kuti achifumbura murume wako kumba hamudi kungogarisana zvenyu handizvo mukadzi ndiye anogona kuvanza ubenzi hwemurume wake ndo chaizvo ndavanza kuseka namaiguru angu ndikati ah but murume wenyu ah murume wenyu ndiye akashata ndiye akashata ari mhino dzosvika uko asi mukadzi wacho maiguru angu chaizvo vanza kuti ah manje inozobuda siri munoziva kuti bamuni munoziva kuti bamuni kana munoziva ndina bamuni ndichibata idzo mhino idzo dzedzo dzinondinakira idzo dzatati dzinoshaisha munhu idzodzo dzodzatomunakira dzosvika apa idzo dzimhino idzo asi dzipfanya pfanya kudai saka zvinodira munhu munhu wega saka hakuna munhu asingarori hakuna munhu asingarorwi handizvo ushate uite sei liya Sariya ushande uite sei zvokuti unotororwa chete. Asi vanoona that akazoritora manje ndakuromba. Nevamwewo patiye tofamba tovanoti haiwa izvako zvakatorongeka. Chokwadi. Nekuti zvikangonaka mumba menyu musatonakazve kuzvamwe munozvidii? Munozvidii izvozvo? Ndo zvatinokurudzira zvekuti imba ngadzirungiwe. Ndimi munovatsvaga vakadzi ava, ndimi munovatsvaga varume ava, varimo. Hanzi Jesu paakasika wakasika paakasika Adhamu akamutsvagira mukadzi anonzi Eva, rwaremo. Aone wekutandara naye. Rwaremo. Amen. Asi Eva manje afurira Adhamu. Mwari akataura pasi kati, iwe Eva, iwe Adamu, waryirei futi muchero uya uyu? Akapindura kuti kudini? Mukadzi uya wamakandipa uya. Anozviita manje? Nokuti Adamu akapuwa mukadzi naNyamwari, andizvo? Akuchema manje naMwari kuti ndiye mukadzi waakandipa uya. Ndichiri ndega ini muIdheni muno ndasingambodyi. Andizvo? Mukadzi uya uya Dherira wakazondipa uya. Ndiye aida kuti ndidye muchero. Mwari aona manje kuti aiwa mhosva dzozondiwandira. Akati iwe ndiwanda pamukadzi chete. Ndizvo. Vese makuona vese makutsvaga mega. Handizvo. Matambudziko maona mega. Kana maona kwaSamutoko. Kana maona kuhuni. Motukana mutoti hava sana anobva kuhuni anonetsa. Kwete kuna Mwari. Kwete kuna Mwari. Maona ndakaona kwaSamutoko anonetsa. Kwete kuna Mwari. Vanhu kwaMurehwa anonetsa. Handizvo vanhu kuMasvingo anonetsa. Ndowakaenda kuMasvingo kwacho. Handizvozvo. Amen. Hakusi kuti haa but Mwari wakandipawo munhu anonetsa wakamupa Murehwa. Aa. Mwari wakati uchiri hwani kudai sezizizi wonditaurira kuti izvo ndo mukadzi wawakandipa uya. Wakuzoti wakawanda mawandiro amaitaiwo. Yosaiswa kudzipa Mwari kumurikita. Chitsvaga wega. Inobaa kunetsana mumba muya muya manje. Mukadzi apindwa nemweya waBharadhani. Wokuti zvakanaka anodira mavhu. Rimo. Unozotarisa mukadzi, ah mukadzi ndochichomurwadza ukachitarisa. Vakadzi vanotaura. Vakadzi vanotaura zvako. Chokwadi. Nokuti unongomugara uchiti ndechangu ichi. Achiti ndachitokufunga ichi. Hanguva sei ndachikamuturara. Ndachimutukufunga. Kana takunetsa kuona kuti mukadzi akaita sei, imbobuda naye munhu mashoko ari kuda imo. Umu. Pasi pomhuna. Pasi pomhuna apo. Munobuda moto. Anobatana batana ari 7 7 7 7 7. Ungaita Ipapo. ungaita kurongedzwa. Ndiro munhu. Ndinokubatsirei pano. Ndobhora tokumutadza kuti ini ndaitofunga kuti pega pega chaicho chaicho anotondifunga kaini. Ndobona tokuti haazi munhu manje. Kuti unofunga uchibonda kuti aiwa. Beta kuti beta kuti ndogara zangu pasamutoka. Wamutarisa manje mukadzi achivava ipo paya. Enda! Enda! Enda nokurwa neZambia. Enda! Amen. Vanomufunga imwe pfungwa kuti ah ndotomu uyu mukadzi kana ukamufungisa manje kuti akakutarisa seagumbuka anomufunga kudira mvura yepoto mvura inopisa. Umwe murume watainamata naye akaneta nemukadzi abva abva akamwa doro avata pamubhedha pa ndobva atora mukadzi ane hasha kamunoziva ndobva atora zitsono mazitsono mahomba aya ndobva asonera murume akavata kane gumbezi kakusona tsono kutenderedza mubhedha wese kutenderedza mubhedha wese mubhedha wese netsono akasona kusona kusona iye akafa akubuda pasi atora mushamu atapedza kusona paya kunoona iso asi mukane metiri asi mukane metiri akutanga chete Akatirembwa. Panakazotambuka tambuka shinda iye akatomira kwanhingu atoseka nevamwe madzimai. Ndozvakashatira vanhu vechikadzi manje. Varimo. Amen. Tikagara nomwe murume apa, aiti kana akazwa nomurume wake, vana vaiti, "Nei mai, nei mai, vakudari murume, vakudari baba nekudari." Dai zvaperera mumba imomo, aifamba uraini makuseri kunozokuma kuita handakamurova, handakaririkita nesu, handakaririkita nesu. Anozona manje gare gare ipapo vakufamba futi vese. Wawakarikita futi nezuro uya. Amen. Saka ihama dzedu, raremo. Chokwadi. Nedzimwe dzokuda kutotaura nounyoro, raremo. Amen. Nekuti dzimba dzacho hadzingavakiki, raremo. Amen. Chokwadi. Havana masikireta, raremo. Amen. Ndosaka makaona, ndosaka makaona ndiSamsoni akazobviswa vhudzi ipo paya. Madzimai waya, raremo. Chokwadi. NaDherira. Amen. Raremo. Amen. Kana uchida kuti uite chipapa chipapa, kana kuti uchida kuti ubatwe stereki, tamba nemadzimai waya. Kana iwo mapurisa chakanisa kuti haiwa, tikabva kungosvika kumagirlfriend, kumahure iko, adai munoziva uyu, unai uyu murume uyu ari apapa ane suti, anopinda nezvechii, anobva ratengwa doro, inoita nezvechii. Vanokutaura zvinhu kuti iwe wamuonawo futi unofarisawo futika. Ubva wamuudza kuti zvaunoita zvese. Roremo. Amen. Akanga azviona manje, imboitai system yekuba kubasa mumboni, imbobai mboni. Anenge achi yaunenge wauya nayo iyoyo inoryiwa, yauya nayo iyo hanzi kuti vanouya neimwe, anouya nechi kuzonzwa akafurika pati, "Ah, ndimi, ndimi, ndimi mai yanhike here?" Kati, "Ah, but murume wenyu ari paSouth aita sei?" Ameno zvimasimbi zvati anochidii chisimbi ichocho, handizvo? Newe atisiyaniwe anazama chii chaaishoora ine murume wacho ndomutambirisa wacho, anozama. Akatadza manje nguva yekutanga iye kungomuudza chete kuti, "Ah, inini zvokudya zvinhu zvokubaba navandizvi," handizvo? Amen. Kana mama iyo anogona kutoti kana akatongora chimwe chikangonoka, kana chikangonoka, kana banga banga rabva ratotsveta pasi, hauiti kuti dzosa ikoko kurwara nemo, kanokura kachingodini, kachingononga, ndikaziva kuti mai angu anozvida. Amen. Saka tinoda kuti tipinde panyaya yechechi, kuti tiri panapa tese pati tichinyengetera ivo panapa. Nhasi unou izuva rekuti svondo rouya.